Madokachere mabuja akanaka, tauya nadzo nhau dzozuwa rochina mumwedzi wakukadzi. Ipapa nyasi waniwa batoro zapu wasimudzawo ndirawo kureketa kuti kwai aiwaba wanhu gorambai zviri kuda kuitiwa noZANU-PF zvokuti idhi Mnangagwa apinde mugore ra2030 achindotonga. Aidi pakaita kunyangariwa. Ipapa wagotokurudzira wakati wakomana ngatirambei sowanhu zvinofanira kurambiwa ngatizvirambe kuti zvireke kugoitika. Inonzi pachirungu disobedience. Rekai tione kuti zvichabvumika chere, zvichakoneka chere, zvichaitika sei. Tinenge tichikunyepai. Kwatanikiwa Sheki Timburwa kuti aribe kutimburiwa. Kwai Sheki Timburwa yu agoti inini ndino PhD. Wapwerewa idi ukange wapinda mubato romapfene unewo unobva watoitawo pfene. Ipapa agototi aiwa inini ndino PhD kuno avhundunurwa manje mhanduwe. Aribe kana chibodzi, aribe kana kuziva musuwo weyunivhesiti waakaziva, paribe kana mubodzi, kana zvese zvokunyepera kuti kwai ndiri gweta ndazodini, paribe kana chibodzi. Mhanduwe unobva waita kuona idi kuti wendo huno zvikuru ndozvida kuitika, toramba tichizvitenda izvozvo. Wari kuita basa rekuferefeta, aiwa wari kuramba wachikona kuita zvinhu. Ipapa ZBC yagotoburitsa kuti kwai Mbare Musika yakavakiwa makuno yano kwai yapera kuvakiwa, vanhu vachatopinda vanosvika zviuru 2 chaizvo nokupfuura vanenge vari kutengesera imomo. Rekai tigoona kuti zvichaitika chere, nekuti munondoziva kaa kuti zvedu kutenda dzamwa mhanduwe, nekutoti ukaverenga kuti tichabva tapindapo tonopindapo unofuma pakapfikiwa kana kuti pakaisiwa wabiyawo. Ukasaya kuti zviri kutekaira nokupi. Rekai tigoramba tichiona ipapo. Uku Godfrey Tsenengamu anga ari kuda kutsenga nyasi pamureketo wanga achida kuita nanakadzitape kuno. Mhanduwe kwai avhariwa nomumwe anga ari kuti kwai iwe ndipe mbudzi dzangu. Kwai ndakakuurayirai mbudzi 2 chindipa mbudzi dzangu. Mhanduwe unobva waita kuona kuti idina yawe. Asi vanhu ava vanozivana. Mumapikicha wangu wari kutobuda kuti mumasure mumu waimbosimudza chibhakera pabodzipo wese. Unobva watoziva kuti wendo huno pakanyangariwa. Rekai tione kuti zvichasvika papi. Asi kuringa kwatiri kuita pfuti dzichatoita kurira basi, dzicharira. Rekai muone henyu zvichaitika ipapa. Chedu kuramba takaringa tichindonamatira kuti kureke kugopfa vanhu varibe mhosva. Ropa ravanhu rakakosha. Nyasi Fadzai Mahere agotoburika kuti akaendesa mubiya chewaanosenza naye Joshua John Chirambwe. Kwai kuti Chirambwe icho chiJohn ichi nonyaya yekuti kwai chagoita zvokuda kuita kumuvhiringa zvine chekuita anobonde. Mhanduwe atomangarira ipapa kuLaw Society of Zimbabwe. Rekai tione kuti ichaipindira chere nyaya yacho. Pokare ichapindira ichiti kudini. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvichitekaira sei. Pano kumwe kuita kunoratidza pachena kuti wakomana weZimbabwe tinonyanya kujairiwa. Pai makanzuru mamwe akutoti ipapa tiri kusunga wese wari kutekaira nozvingoro zviya zvavanotakurisa zvinhu zvowanhu. Pai anenge aribe kubhadhara $10 pamwedzi mubodzi. Tiri kuzvitora zvingorozvo pokare nokusunga muridzi wacho. Vanozvinyanya vanojairira ava. Rekai tione kuti zvichaperera kupi. Nekutoti zvino hazvaita kuita kunyanya chaiko. Rekai tinenge tichikunyepai kuti zviri kutekaira sei. Kanzuro yeguta raHarare kwaiwa basa wayo wati aiwa wakomana mari dzamuri kutipa dzanyanya kuita kuchepa. Pokare kuti maridzo muri kutipa banonguwa. Saka isu taakuramwa mabasa. Rekai tione kuti kuramwa mabasa kuku kuchasvika papi. Kuti zvinenge zvichiita kuti zvinhu zvivaitire zviri nani heno mabuja. Tinenge tichindokunyepai kuti zviri kutekaira sei. Tichakunyepai zvizhinji. Apa kwai ipapa kukanzuru ibodzi yoyo Harare
iyeyu kaa mabharani mukuru weikweyo, hosa yechisango. Kwaianza ari bemhosva uyu panyaya yemamiriyoni mapfumbamwe iya yaanga asungiwa. Munondoziva kaa catch and release mhanduwe, kundobata uchibenhutsa mudziwamo ichienderera mberi nezvainge ichindoita. Aya idina yawe zvohwendo huno regai tirambe takandoringa. Ipapa kwai magaya akatenga atoita kuratidza vanhu kuti inini ndiri mukuru, ndiri kurema. Kwai kureketa kuno musosondo uno vanhu vakaenda kukereke kwache mhanduwe, kwai zviuru nezviuru zvinoda kusvika 35,000 35,000 pachirungu. Ndipo unotoona kuti yes, idi wabi yedu aiwa wanosimba. Tondoramba tindoreketa hedu zvakareketiwa nevakuru kare, kwadzinochaiwa matumbu mhandiwe ndiko dzinomhanyira. Siya zvakadaro, tichazovaona vakuchema rimwe zuva. Ipapa kambani yeEconet inenge iri kufungidziwa kuti yakapaziwa padandemutande rayo. Vanhu vakapaza vakatora zvinhu zvinoratidza umboho hwevanhu vanochengetewa zvinhu zvavo Econet data breach pachirungu. Mhandiwe vakutotengesa kaa kutoti zvizikanwe kuti Bruce kana kuti iye taitongora nhamba dzavo ndodzipi, vanogara papi, pokare vanoseenzesa kuenda padandemutande zvakawanda sei, nokudii. Idina yawe rekai tirambe takazviringa kuti wachareketa chere nokutoti iwo pabodzi pono Potras waribe chawareketa kureketa kuno. Kwai kuno wagara vanosvika 30 nowairiwo kuchiwero. Wakaita zvokuratidzira kuti tirikudaba kuti purazi redu panzuriyo mhanduwe, kuti kwai kuisiwe vanhu vagare wakawanda ikweyo. Kuno ipapa wagotonza taakuendesai kudare chaiko nokuti muri kuita zvakanyangara. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Kambani yeNational Foods yaagoti iyo isusu tichadaba zvokuramba tiri pamusika. Zvikamu zvemakambani Victoria Falls Exchange, kwai mari iripo ipapo shoma tinayo kare mari yatinokwana. Dewabi yedu zvaoidi, tiri kuramba tichifara, tiri kutenda. Kwai ipapa mhasha rimunetsi tagokunye paino zuro akaenda kuonetsa ari kuEngland manje. Tiri kutenda, tiri kuzvitenda. Akazopinda kuVampton, iyo Wolves yacho kwakutotengesawo kuendesa kwai pachikwereti mhanduwe. Tawanda achireva abva aendesiwa, dai kaanga afunzisiwa nomubiya chekuti zvinotambiwa sei. Tikundoimba kuti achaita zvino iye munetsi kuWolves kuku. Wazhinji watoti toone chimwe chikwata chinosapotiwa nonyika yese mhanduwe. Tiri kuramba tichitenda dai zvaenderera mberi zvino. Pasi rese tikaringa ipapa kwai muSouth Africa kambani yemabhazi yoriyavhaya yati aiwaba richavhayaba mhanduwe, nokutoti mabhazi watyairiwo kupfuuriwa achibva wapfa mhanduwe. Kuno mubodzi akatopfa izvezvi. Idina yawe zvinorwadza izvi, zvinorwadza. Dai yawe wazorodza mweya yayo wakapfa iyu. South Africa iri kurohwa manjano vazhinji kuti kwai hurumende yavo izvezvi yagotoisa mutemo mutsva wokutoti mari shoma ichatambirisiwa kunyangwe vanhu vari pasi wakadai vanoseenza mudzimba. Kwai yakufanira kuita zviuru 5 zvomari yomuSouth Africa, 5,000 rands pachirungu. Wari kuita zvino ndokukona uku kuno kwedu mhanduwe. Aidina yawe iyo ma50 ma60 amuri kupa vanoseenza mudzimba dzenyu aya. Dai maita kuzviringa zviite zvisvino mhanduwe, nekuti zvisvino izvozvo. South Africa pokare vamwe vanhu vakugara vashisha kuti peno kudzimiwa kwamagetsi kuya kunotanda kubenhuka. Karugare kawanga wanako kwemwedzi mutanhatu minomwe kanonga kakukuwa. Pakaita kunyangariwa mhanduwe.
asi toramba tichivimba kuti zvinoita kuti zvinhu zviite zviri nani makuno yano. Tikananga paDRC papa M23 yagota yati tichada bahondo, timbomira kuhwisana mhanduwe. Idi heno zviri kuitika, regai tirambe takaringa ipapo. Apa Angola yagonzi yaitawo chirwere chomanyoka chokorera chiri kutekeshera unge kauriri chaiko. Idi zvakaita kunyangariwa. Wanhu heno kuti kutadza kushamba manja chere kana kuti ndiyo yokuti matsime anenge akavhiringidziwa nemasvinu obva asvika apa kutadza kuita tusvinu. Regai tirambe tichiringa hedu kuti zvinoperera kupi, asi tiri kuramba tichitenda avo vari kumiramira panyaya dzacho, nekutoti wanhu vakurapiwa izvezvi vanosvika churu chibodzi inozana ne41. Pakaita kunyangariwa apo. Tione kuibhora chirwere chiya paizvezvi chada kuitirwawo kamushonga kacho manje kakaita sokodziwa mupengo kaya. Kwai karototandiwa izvezvi kuedziwa muUganda mumo mhanduwe. Idina yawe zvakaita kuoma. Regai tigoona kuti zvichaperera papi. Munyaya gumisira waIjipita ipapa waita kufara. America yabvuma kuti watenge izvi zvinotakura mabhambu mhanduwe zvochimanje zviri zvomazana okuAmerica mamiliyoni 525 $625 million pachirungu. Regai tigoona kuti zvichaita kuti wapfumbure chere kana kuti nhamo nomanga zvinoramba zvakaringana nawo. Tiri papo Mabuja kwaNyasi, regai tiende kozorora. Ndini wenyu mhanduwe onawo.